inotendera kuti mainforme zvikora asiyane but chavanongobata kuti tisasiyane isilabus ndo zvakafanana Mwari wekudenga mungatambe dzamunotamba but pashoko rake apa pashokwa ndo pane nyaya ukaona uchiti yeda ina basa nazo toita izvo zvichipesana naMwari ndo pawaipa doctrine yenyu ngaibatirane nepfungwa yaMwari. Samonzi sakanyatsoona kuti vanhu vanonetsa ungotonga nyaya dzemadivorce every day. Varume, torai divorce certificate, rambai vakadzi. Vakauya Jesu zvikanzi mozaiti tenderesi kuramba vakadzi. Imi munoti kudii? Kureva kuti waIsraeri mukadzi anga akutange property. Munhu aitogara nemafotokopi nemacertificate edivorce kuti ungangonetsa kuona mafotokopi anosatisfaiwa ukaenda manje manje. Iye Mwari haasi kuda divorce but Moses maonero aaita ati vanhu rambanai. Sapane pamwe pekuti munenge muchiita zvaMose muchitofunga kuti munoita zvaMwari chaizvo. Pane zvamunoita zvabhishopu wenyu but iwono kuti hauzi mandakatinzwa kubvunza chinhu chinoitwa pachechi hakusi kupanduka kuda kuziva. Kana munhu akati ndaona basa rako ndariona ukabvunza kuti mariona kupi hakusi kupanduka hakusi kuwanga kako shit tazvibvunzwe ndariona bring your seat senior job ndikuona motikari yenyu ukabvunza kuti ndeyerudzidzwa so share faith manje. Sanganga ichizvigona inokupfekera matehwe eshumba zvekuti zvayataura kuramba kwako kunetsa apikiswe marumwa kungoita kuti zvityise tikataura uyendi but mukunamata ifellowship ukama. You must have an open mind to know the things of God. Asima rituals, asima secrets. Azizi zigure. Chokwadi chinonzi bhuku anoisangana. Mwari vanodai vano kwete kuti vamwe vane secrets. Kana wako ada unotovafonera. Aiwazve. It's an open church. Yesu saka akazotsa Mwari pamuchinjikwa. Akashedzera zvokuti keteni remuchechi yakabvaruka kwete nekuNight Club. Pane keteni laakaona akati ndikaribvarura ndichifamba kudai ndodetsana netimu ndakuribvarura ndiri pakauka apa muchinjikwa achishedzera keteni rakabva kumusoro svika pazasi. Why? Chaiva chinamato chekare kuti kune vanonamata vari kumberi vamwe vari kumashure kuhall of the holies kunoenda vari nani nani vatsvene tsvene mbombera kuseri. Jesu akati New Testament munhu wese apinda keteni ndauribvarura. Munhu wese waane right yekutsvaga Mwari, munhu wese waane right yekutaura naMwari. Ndakaona vanhu vakagara pasowe zvanditakamirira anonzwa mweya saka hamutonzwi zvamurizwa. Iye Mwari wacho ndimweya zvima hamumunzwe but munopinda ipapo munotomirira anonzwa mweya ko akanzwa asiriye nokuti imi mamunzwe saka akanzwa asiriye kupikisa kwacho hazviite. Unoziva kuziva fake man ndonga ukaona original. Fake inenge itori original kwauri kana usatomboona original. Paunozoziva original ndopanozo saka iyi fake. Wanzwa kuti wanzwa inototi famba mucirculation pakatanga kuuya mayusa muno mafake akatenderera zvakanyanya pasina aisurwa kuti aiazive. Vakutobatwa vanhu manje vakudaisa kungonzi iusa zvatokwana ane mayusa toti yatonzi usa piwa upfu apa akuzikanwa manje gadzira yako ona atemo. So kingdom ya Jehovah
inofamba knowledge ruzivo. My activities esa tunoita pachechi akanaka, but it not trigger favor in knowledge. Vanoziva Mwari wavo, Daniel 11:32. Vanoziva Mwari wavo, vachava nesimba, vachaita mabasa makuru, kwete vachaitirwa. Christianity haisi nyaya yekushandirana, inyaya yekudevelopa kuti ushandewo. Ndianonzwa Mwari, Old Testament iyo inzwawo Mwari. Vanoziva Mwari wavo, saka nzara nenyota yekururama ikazara mauri, ukatsvaka Mwari akazvivhira kwauri, ukava neukama naye, zvimwe zvaunoenda kuna Ningi uchiti itai unoitawo. Ndinamatireo pane zviri kunetsa kumba shuwa kunamatirana kwakanaka, but tasa zvinoita Jesu. Johani paanosungwa, Jesu ndo paanotanga kuparidza achiti ndiri kusunungura vakasungwa, but hainde unosunungura Johani. Johani anototuma vanhu kuna Jesu kuti anzi ndimi here, obva ati endai munoudza Johani kuJeriko zvamaona kuti mapofu tasvinudza, zvirema zvasimuka, vakasungwa ndasunungura, endai munomudza. Hausi kuna pane kana afundishana kuti akasungwa atuma vanhu, obva amuti endai munomudza kuti ndiri kusunungura kuno. Saka Johani zvinomunetsa kuti saka ari kusunungura kune rimwe saidi, kuno anouya rini. Problem yaita Johani iri pa calling yake inoti uri izwi